For the people. Chamber. What's wrong? Munozvona uya mutore mubatsi munozvona isho iwe ndikudzai yakuza mutore ya mutoni Guys, oh my goodness. You're now painting for the people. Painting a bedroom for my Simba. Hey, guess who is in Chipinge? Washi, dear Penda, Washington, Diagabada camera, by the way. Plucky. Waka also to one kakuti pai, Sister Cheryl, Mawindow, Saka, Waka, we are plucky Bongosan. She says, guys. Just come to Slay, so I can bring down Chirungu. Snakushata, Munano, so do goodbye. Very soon, Tarwa Pasi, Sakamuko Naga flat kedu, could come the say. It's sure. I said, pera good design what muchas ona mastondido ese abuda then ugo kitchen roofing for my Simba ya pero mwana manje tove papo guys Mwari ndinoda kupa mutenda Jehovha musigwedenga uri kutiradzera chamwari nemhaka yekuti zvakanga zvashata tanga tisina mawindow vanhu vakati aiwazve haungaregi kusiya pamba apa pasina mawindow tinoda kuti pange paine mawindow vemasoko let's go yemutore ndakuti bata nerugori nesima ndakuti bata nerugori nesima Nezima
nesimba. Ndakudibata neruoko nesimba. Musaputsa vanenge vabate vasikana. Unowanza pana zvavana mukaputa chete. Neruoko nesimba. Ndakudibata neruoko nesimba. Ndakudibata neruoko Chamber for the people. Chamber. Wozviona? Munozviona? Uya mutore mubatsi. Munozviona? Icho. Iwe. Ndikudzai. Chibata. Uchazogara uchendi kudondo. Chonzi chitele chisita. Ita? Yes. Wazano tave. Winnie.